kazwai kazwai muri yeZimbabwe kusanganaka tiri kuita chakachaya chakabondoka nhasi uno tiri kumashonaland east province uchikomba uko nzvimbo yekwasadza vamwe tingangoti kwasadza asi nhasi uno ndiri panzvimbo iyeya yamunoziva nzvimbo yembiri nzvimbo yakaimbwa naJames Shimombe nzvimbo inonzi mudzimu ndateura tine nhau dzakawanda dziri kutaurika pamusoro penzvimbo ino yatiri asi chandoda kukuzivisai ndechekuti nzvimbo ino hongu inouya venguo chena hongu inouya vechivanhu asi nzvimbo ino the bottom line is inoera vazhinji vanotibvunza kuti tinorangarira chose muchitiona tiri kumanhize chikapa kapa nzvimbo iri kumhondoro mhondoro ngezi ehe vazhinji vaitibvunza kuti koimi munosvika sei nemishina yenyu panzvimbo dzinoyera munotinyepera kuti dzinoyera ichatorwa mishini iyoyeyo hongu chandoda kukuzivisai ndechekuti tauya navo vakuru vemunzvimbo inei tauya navo vanasorojena hazvingoitwe makamera haangoburiswe panotanga paitwa chivanhu kukumbira kanhai kuvaridzi venzvimbo kuti onai taakupinda naivava vabva kuchingerengere vakabata tumakamera twavo kuti vange vachisvikawo munzvimbo yenyu inoyera ndo masvikiro ataita munzvimbo ino yatida kuti titaure pamusoro payo rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba ehe ndinoziva kuti masupporters vanotifarira pari zvino magara kuti muchitanga kuchionaka nhau yatauya nayo nhau yatauya nayo yesvondo rino don't forget to subscribe ehe mubva maisa ka alert button kaikai kuitira kuti pese patinongokamba chinhu munobva maziviswa kuti vazviita zvakare vakomana vanoziva basa ndikati vakomana ndiri kukanganisa nekuti hongu tinavo vasikana zvakare vanoziva basa izvozvi tina Rachel Tendainerera uyo akabata mushina mukanzwa kamera ichita noise vaivavainditi makamera enyanja noise musabvunzeini taurai naTendai ndiye akabata mushini pazuva ranhasi naizvozvo regai tiregedze kuwanza munamato sadza richipora nhau yatauya nayo tada kuti tisaite zinzwa wanzwa kuti nzou dzakapera nemariwa tizvionere nzvimbo yacho asi dzimwe nzvimbo dzatanga tichifanirwa kunge tichisvika takundikana kunge tichidzisvika nekuda kwekuti panotoda kuti vanhu mufambe zvakasimbarara kuti munge muchisvika panzvimbo idzodzo uyezve mota yatinayo tafamba nemota yakaderera zvikuru saka naizvozvo regai tipe nguva ino kune varidzi venzvimbo vatitaurire pamusoro penzvimbo ino ndingati nhau ino ndinenge ndakuibatira pamutsipa regai tikuudzei chikonzero chaita kuti tisvike kunzvimbo ino nzvimbo yejemedza kune gomo rakaimbwa naJames Shimombe kunzi jemedza ndiko kunzvimbo kwatiri isusu kuuya kwataita kuno ndekwekuti kaudzwa kuti kune munhu mugore ra 2016 akabata njuzu akaiuraya nekuda kwedu kwenhau tabva tazvibvunza mibvunzo kuti njuzu inobatika here chingava chokwadi here hakusi kutsvaga mbiri here naizvozvo patasvika tawana varume ava vakaita chiitiko ichocho vari pamashops pamaraini pavo ehe ndisekuru Gora nemuzukuru wavo Mukanya tasvika ipapo takavaudza zvatanga tafambira vakatanga kutitsanangura tikati kwete isusu tinoda kutosvika panzvimbo yazvakaitikira naizvozvo vambotanga vatsikatsika vachiti nzvimbo yatoda kuenda inzvimbo inoyera naizvozvo makamera amuroda kuenda nawo aya haatenderwi pamutemo asi vazotaurana nasabhuku vakati aiwa handika tinotanga taita chivanhu titange takumbira naizvozvo ndo background yandingade kukupai musati matanga kunzwa programu yatiri kukuunzirai ruzhinji rungatishore kuti ko imimi vanhu veDreamers Media maifambira nhau panzvimbo inoyera what but chatingade kukutaurai ndechekuti kwatiri kunzwa kuti munhu akauraya njuzu chiitiko chinotoshamisa ichocho naizvozvo pakave nemibvunzo kudarika mhinduro konjuzu yakaurayirwei ko payakaurawa yakavigwa pai yakaurawa nani ndokubva azoiita sei hapana chakaitika kwaari here pane vakatora mifananidzo here
vakaicherera guva here since ichinge yakafanana nemunhu. Mibvunzo yese iyoyi ndo yakaita kuti titi nyangwe zvazvo zvakaitika muna 2016 regai tinozvinzwira nedzedu nzeve. Pataenda panzvimbo iyi tichinotora nhau hatina kuziva kuti hongu takaudzwa nezvekuera kwayo asi hatina kuziva kuti pane zvichatoitikawo iswatiri isusu vatori venhau veDrumas Media. Regai tiku tangirei tikupe background information munzwe kuti nhau yekuurawa kwenjuzu yakambofamba sei kusvika tizosvikawo pachiitiko chaitika kwatiri isusu veDrumas Media. Ini ndinonzi Sekuru Gora kana kuti Edson Dick. Sevanhu vechivanhu dzimudzimu dateura nzvimbo inozikanwa munochikomba kuti nzvimbo yakagara iri nzvimbo yakanga ichingoyera kubva pasi chigare nanhasi haina kuguma kuyera nzvimbo yemanjuzu. Chitiko chakaitika panzvimbo ino vakomana venzvimbo nokusanzwisisa nokusarumbidza icho chivanhu chatinotaura izvi vakauya nechitupatupa vaida kuzama kuti vabate hove nzvimbo inei. Mumwe wacho wekutanga anonzi Service Soda ndiye akatanga kupinda. Ivo vanotaura vachiti pakutanga vasati vasvika aitotaura kuti ndoda kutonoibata muswe kana ndoda kunobata nzombe yacho aitomboyambirana kuti hazvitaure. Achisvika panzvimbo akapinda nechitupa-tupa chake vakanga vari kunzi vakatanga kuona achitonyura achitanga kutodedzera Albert Wari naBrian Matarutsi. Munhu atonyura atoinda. Munhu anyura. Ini semurapi ndiri kwandaitobva kwandaibva kunodeedzwa navadzimai vangu akatanga kutodeedzwa kuti mhanya sevakomana vaisivhima ndakati pamwe vapinza mukuruve mukati memvura ndakamhanya ndichisvika ndakaona ndakatanga kuona iheti yemukomana akanga atorwa nemutuzi yesairenzi wacho ichinobuda pamusoro pemvura. Albert Wari rombva akutochema kuti sekuru munhu atorwa pano. Ndakabva ndabvisa wemvura ndokupinda mukati memvura. Ndichipinda mukati memvura kudaro takataka kundityisa mashiripita akanga achiitwa nehove panzvimbo ipapa. Ndotove dzakatanga pakatanga ndakatanga kuona hove dzakange dziri huru zvokuti neniwo ndakatya kuti hove dzakakura zvakadii. Hove dzichipinguka ndichipinda pasi ndichidai ndichitsvaga munhu chidzoka chandakatanga kunoona ipapo chandakatanga kubuda nacho isaga rechitupa-tupa rakanga riripo. Vakomana vakanga vabata hove dzaityisa zvokuti aiva vari vanhu vanotya chivanhu. Vangadai vakavhunduka kuti hove dzatabata panzvimbo idzi nehudiki hwapo. Angadi vakarwana vasi vanhu vasina kurwana anhu vana vacho akambva aenda. Ndiri mukati mekutsvaga kudaro ndichifunga kuti ini ndakabata munhu ndichinobuda ndakange ndakabata muramba wakanga wakakura zvakanga zvichityisa. Hazvina kumbotora nguva kuti muramba iwoyo uchinje kuita munhu. Vakambva vachinja. Nguva idzodzodzo uchichinja kudaro vanonzi mbuya mugoni vanova ndiwo rimwe shikiro remanjuzi riri munzvimbo. Vakambva vauya nguva idzodzo vakatobudirwa vachibva kumba kwavo. Vachisvika panzvimbo vakatanga kuchema kuti imi maurai mwana wangu. Saka maurai mwana wangu kuti munhu unyabude pakuda kutoitwa chikaranga. Vamwe vanhu vakatibatsira pachikaranga chizoitwa nekuti vanga kuti panoda mbudzi inopinda panzvimbo pachizopindwa nezviropa vachipinda pasi pemvura sezvavakaita vachipinda iyo mbuya mugoni vava. Saka munhu akatibatsira isu kuti mukomana tizomuwana zuva rechi4 rechina ndivapfende vakatenga mbudzi yavo. Atenga mbudzi yavo yakauya panzvimbo vamwe vakadeedzwa asi musi waitwa chikaranga ichochocho vazhinji vakanga varipo. Tasvika nembudzi yedu panzvimbo mbudzi yakaurayiwa. Mbuya mugoni sesvikiro kana kuti mbuya vanoremekedzwa nezvemanjuzi kwazvo zvikuru mukati menzvimbo yemashorendisi kana muchikomba kuno kuchivhu kunjanja vakatora zviropa zvavo vakazviisa pamashizha avo vakapinda. Situziziva kuti vakapinda ipo vakaenda kupi hatina kuziva asi mbuya mugoni vakadzoka vachitaura kuti chindai zvenyu muparare munotarisa zuva rechina. Zuva rechina iroro ndine munhu wekutanga kuno ndakasvika panzvimbo pano ndichida kuona ndakatoona mukomana ari kunze kwemvura uko akasviba. Pandichimuona ine handina chimwe chandakazogona kuti ndite nezvazvo ndakabva ndadzokera ndichiti munhu yabuda ndichiudza vamwe sezuva raifanira kusangana vanhu zviburikidza namapurisa.
vanhu vakazongouya kubva mukomana atoro kubva mukomana aratsika nopazorora tinoimba kuti ndochitiko chandingataura nezvacho maerera nenzvimbo ndichitizve nzvimbo dzinoyera dzinofanira kuti dziremekedzwe ingari nzvimbo ipi isiri mashonaland kana kupi kana kupi nzvimbo dzakaita sedzisara mudzimu dateura chinhu chatinoziva kuti mudzimu dateura ine mukurumbira varungu vakada kuzama kuti vavake bhiriji ravo ipapapa asi vaiti vakavaka bhiriji ravo vapedza mangwana kuseni vaimbvaona pasina vakazviedza kanenge katatu vakaona zvichiramba vakakwidza nechepamusoro vakaona futi pamusoro pozvaramba vakakwidza pechitatu panowanhasi ndo pane bhiriji rikufamba nemotikari saka nzvimbo ino iyi ndine chivimbo chekuti inzvimbo inoyera nanhasi inokosha saka maona mapostoro anga aripo mapostoro vanenge vaida kuzamawo kuti vagezwe minyama yavo yavanenge vainayo kubukidza kwenzvimbo dzinoyera nekuti kare nzvimbo idzodzi dzakange dzichiyereswa vakuru vaiti kana voda kuti vaite zvinhu zvavo voita saka ndicho chiitiko chandingataure nezvacho kuvana vezimbabwe chakaitikawo kuno kumashonaland east ndichitaura ini sekuru gora enda kuti ndapedza musati mabva sekuru gora tingade kunzwawo zvakare kuti ndo pane gomo rinoyera zvakare iro rakaimbwa zvakare najames chimombe nyange zvazvo aibva nzvimbo ino ndinovimba aiteedzawo nzvimbo dzinoyera dziri munzvimbo maaigara mudunhu raaigara ndezvipi zvamunoda kutitaurira pamusoro pegomo iroro gomo rinonzi jemedza kukura tichinzwa navakuru rinonzi jemedza kana kuti cheshumba gomo iroro rinonzi rakanga richiyera zvishoma zvandingazive pakuyera kwejemedza zvainzi ukasvika muka rotomoka kana kutaura zvisingatenderwi sekuti mashuko akadai akaora akadii akadii waigona kurasika zvemazuva kana makore usingazikanwi pandinoona kuti rinoyera tine dzimwe nzvimbo dziri mujemedza dzemasvingo dzakavakwa imomomo dzakange vakuru vachitedzera tsika vachiti kana ngoya tsika yakwana vaienda ikoko vachidyamisa nzvimbo kuti zvierayira zvinoitika mukati menzvimbo zvingati zvinovhundutsa pwere zvisasangana nekuti waiti ukada rimwe nenguva kwete kutetereka kwega waipedzisira wasangana kana neshumba kana zvimwe zvinovhundutsa mukati menzvimbo imomo tiri takatarisa nzvimbo ino munyaya dzekuyera ndedzipi dzimwe nyaya dzamungatitaurire dzakaitika munzvimbo ino iyi dzinoratidza kuti hongu nzvimbo ino inoyera tisati takuchivanhu tiri vatungamiriri vekereke ndichiri kurangara rimwe gore chakaitika pano vanonzi mai mupandira kana kuti mai mudhara vakapinda apa vaine mazino aya echirungu ekuisirwa aya vakabuda vasina ipapa tikadzoka rimwe rezuva anonzi mupandira akashaya zvake akatomboshayika zvokuti vamwe vechechi vakanga varipo vakatiza zvokusara mangovo vashoma vachiimba kuti chitiko chatitika chovhundutsa asi mashure menguva akabuda nechigubhu chake changa chakazara mvura iyoyo chivimbo changu chandinota kuti nzvimbo nditi inokosha vakapuwa nzvimbo yechero vanhu vanga vasingakwani nekuwanda vanoti zvavakaudzwa nemunhu achibva pasi pemvura zvovashandira ivo vanoti zvakavashandira todzokera zvakare panjuzu yamakabata tingati pamakauraya makazoita se ivo mbuya mugoni vachiita zvinhu zvavo izvozvo vachidzokera kuenda kune takau chakavo pasi pemvura vakatora vakadzokera nayo hatizozivi chii chakanoitika achatinoziva nechekuti vakangotora vakadzokera ivo vakazobuda vasina vachititaurira kuti munhu wenyu chimutarisirai kwamazuva ma saka pavaidaro vakanga vatoenda kunosiya pasi pemvura vakanga vaenda kunosiya pasi pemvura vakatora nguva yakareba sei vari pasi pemvura pavakaenda ipapo tingangotaure zvemaawo angaite maviri pakugara kwavo pasi pemvura takangovamirira vamwe vakanga votogocha nekuti nyama yakanga yanzi vamwe vagoche vachidya havo isina sauti vakanga varipo vamwe vakanga votogocha vakamirwa sekuti ndo munhu akanga akamirwa inii ndinonzi Morgan muda warima ndakazvarwa 1959 musi wa10 March muguma muda warima ndakazokurawo ndiri mumwe mumusha ndikazoitwawo sabhuku ndabvawo kumabasa ndaasabhuku pakaitika chiitiko munzvimbo inoiyi inoyera pano panonzi pamudzimu ndateura nhasi izuva rangu rechipiri kupauya pano padzimbo inoyi panoyera pane vakuru pakatanga kuvakwa bhiriji
richidirika nevarungu tisati azvarwa isu vakapikisa vakatadza vaiti vakavaka mangwana panofuma paidase pavharwa vakavaka mangwana panofuma padzikiswa nanhasi vatini avazvionera mafoundationi makongreti aripo aidhiritswa saka pakaitika chiitiko chemwana wemusha mamukumbi akabatwa nenjuzu vaisa chitupatupa murwizi mwana endinomuziyanzi yesevia soda mukomana ndakakura naye ndaiwirira naye pandakanzwa kuti ndo zvaitika ndakauyo ndikazoona zvaiitika pano mwana akabatwa zvechokwadi nenjuzu akanunurwa nasekurugora but zvakaramba akazowanikidzwa afa kwapera mazuva mamana pakaitika rimwe svikiro rakazonopedzwa renzvimbo ino sekurugora vabata muramba muramba iwakapanduka kangoita senjuzi nomva svikiro iya rati kuti a mabata mwana wangu sakani pada kuitwa chivanhu motenga mbudzi toita chivanhu chedu vatenga mbudzi chivanhu chedu chakaitwa asi munhu yakazobuda kwapera mazuva mana sakani tiri kukurudzira vanhu venzvimbo ino kana kuti vemuzimbabwe vakoshese nzvimbo dzinoyera nzvimbo inei inoyera zvachese rwizi rwuno rwunonzi dzidzi rwunoyera zvachese tine kumwe kunonzi kuganda chibvuva kuzasi kwerwizi rworwo kunoyera futi tine gombo rinonzi jemedza kana kuti cheshumba rine mabhusi edu atakaiswa ekoneti nenetone rikazopuwa chikoro chinonzi jemedza chiri munharaunda yedu iyi inzvimbo dzinoyera idzodzo pataisa mabhust vakwakauya machina vakasingatedzeri chivanhu chedu vakazouya kwandirisa bhuku vachichema vamhaiswa nerohambira saka ani tinokurudzira kuti vana vezimbabwe kana manzwa kunzi pane nzvimbo dzinoyera itai chivanhu chinodiwa musangopindemo musina kukumbira varidzi venzvimbo hongova mavanosvora madzishe nemasabhuku aa nguva iyi yakapera nguva ino ndeyekuteerera nyange ari mudiki ari muridzi wenzvimbo mukudzei akuitire chivanhu chedu zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka kuno tikakumbira mvura inonaya iyezvo takabva kukumbira masvondo mwedzi wapfuura uyu muna oktobha mvura yakati naye totoone chibage ndinovimba kuti mucharadzwa mapikicha mamaratidzwa ezvibage zvatokura kuno zvemvura yakanaya pakatanga mwaka wekunayawo ini ndinonzi zita rekuberekwa Chinina Rize kana kuti sekuru Mukanya tiri muno murwizi rwadzidze muno inzvimbo yechivanhu patasika pano pane zviitiko zvizhinji zvakaitika zvinozikanwa nenyika yose nedunhu rose chiitiko chekupedzisira chinove chatifambisa kusvika pano nhasi chiitiko chekutorwa kwemumwe mukomana nevasikana vemvura dzinonzi nzvizu idzi takatorerwa mukomana zvechokwadi iro shoko rezvekwadi renzvimbo ino patiri pano nenhinga idzodzi mukomana akatorwa zvechokwadi ukainda ukatorwa ukashayika kasi wakaburitswa mushure nekuburikidza kwechivanhu shoko guru vana vezimbabwe nzvimbo dzedu dzinotiyerera ngatiyeresei nzvimbo idzodzo ngatiyeresei nzvimbo dzedu dzechivanhu kuti zimbabwe yedu isunguke mvura yedu inayi tinotonaisirwa mvura nevari pasi tinonaisirwa mvura nevari mumvura ndinotenda vana vezimbabwe vanoteerera vanoyeresa nzvimbo dzavo vanokomborerwa vanoyeresa nzvimbo dzavo madzudzo mashoma vanoyeresa nzvimbo dzinoyera vakayera naivowo vanoyereswa neupenyu hunoenda mberi zviro kwazvo nhasi ini ndakazorwa gore 1967 kusvika pari zvino ndane makore akusvika kumakumi mashanu ndakuva kudarika makumi mashanu nemanomwe ndiripo handina kurwara kana kuenda kuchipatara ndinosenzesa mishonga yepasi yechivanhu tichitopora kusvika nhasi kana ijekiseni handobvara ndakaribayiwa kana nhomba kunze kwenhomba chete yandakabayiwa chiripo vana vezimbabwe hongu vechete varipo tinobatsirana navo vamwe vanoriserwa panzvimbo dzino sekuona kwamaita kasi kwete chiripo nzvimbo ndidzino ndedzevanhu vechivanhu vechivanhu vanotevera dingindira rechishona rezimbabwe kuti tiponeswe ndoo nzvimbo dzinoyera dzino dzemanjuzu sekufunga kwangu chiitiko ichi chakaitika vana vezimbabwe chinoreva kuti nzvimbo dzinoyera dziya hadzitambirwe hadzivhimirwe
dzinokumbirwa haungoende usina kukumbira vari pasi. Kana wakumbira watenderwa wopuwa zvawapiwa zvishoma kana wapuwa izvozvo simuka uchienda kumusha utenda vari pasi. Kana usina kudaro ukawedzera kuti uwedzere ziva kuti newe unoenda nekuti vari pasi havatendere kana vatogumbuka vagumbuka kana vakutora vakutora. Unotodzoswa ikokozvo zvakare nechivanhu kana chaitwa nenzira yazvo pasina misodzi. Pasina misodzi kuchema kana mwana waenda nemvura. Vana veZimbabwe musacheme. Itai chivanhu chinodiwa nenzvimbo idzodzo masvikirwe nzvimbo iroro. Varidzive madziva yavo vanenge varipo. Masvikiro anokuburitsira ivanhu ivavo kuti vabude. Musachema misodzi. Hongu, ndofunga muri kuzviona apa pakanzi neshangu. Hapana kunzi neshambu. Ndangoda kuti ndiuye hangozotaura ndiri panapa nekuti zvangu ndinakidza kakuti panamba nangwe ndomutsauko uripo. Neshangwe High School, neshamba, izvo zvakangoda kufanana. Ndoda kuti ndikuzivisei zvakare vateri veDrumas muchirongwa chino chatiri kukupa isvondo rino kuti isusu tatorerana mifananidzo panonzi hapatenderwi kunge pachitorwa mifananidzo asi tatanga takumbirirwa. Hapana Photoshop, hapana aita Photoshop. Photoshop zero. Nao zvataa kuchiita iye zvinezvi kukuratidzai mifananidzo yatakatorwa isusu taitopozera hedu mapicture achiti tiri kutorwa hedu mapicture asi chakazoitika ndechekuti after an hour tabva mukutorwa mapicture ndipo patakazoona kuti tanga tisiri tega panga paine something. Ndokuzobvunza vakasiyana siyana vakati aiwaka. Uri kushamisika nhata iwarara nembwa magumbeze ndioka machembere emumvura anouya nevarious shapes. Regedzai tikuratidze mifananidzo yacho. Mukatarisa pamufananidzo apo musikana uyo ndiye Rachel Tendai Nherera. Pamberi pake nechepazasi munoona something chegold chinenge trophy. Apo zvakare mukatarisa ndakazemberana nacho chiri padumbu pangu chaipo ndaitoita kunge tiri kuchiona saka mukanyatsotarisa pakati pedu nechepamberi apo munoona kuti hongu pane something chiripo pamapictures changa chibuda chiri chidiki but icho vanhu vataura kuti aiwa chitori chinhu chikuru. Regai tiedze kuita zoom in picture iyoyo munyatsoona mufananidzo wacho uri padhuze ndiwo uyo chiichi vehama. Tataura nana sekuru wakasiyana wakati taura kuti aiwaka manga muinawo varidzi vemadziva. Saka ndinovimba tisu vanhu vekutanga, tisu veDrumas Media, takwanisa kunge tichiwana mufananidzo wenjuzu, tisu vanhu vakuru. Apo mukatarisa zvakare video iro, taritora ne kamera yedu hombe, video kamera. Asi pa video kamera hapana chiri kubuda zvachose. Muri kuona apo ndiri kutogesa zvangu mvura iyo. But pandakaisa musoro pasi apo ndo pacho patiri kupota tichiona chinhu icho chichiapia. But mukatarisa ndichibvapo mafambira andiri kuita ndichibvapo ayo hapana chinhu chiri kuoneka. Nyangwe Rashi wamboedza kuita zoom in nzvimbo iyoyo daita iziva takaenda nekamera ipapo chaipo chaipo. Apo mukatarisa ndiri kutofamba zvangu ndichibva uko asi mufananidzo waipapo chinhu chaichi hachisi kuoneka pamavhidhiyo chakangobuda pamapictures chete. Saka regedzai zvakare tiedze kuita zoom in nzvimbo yacho yatiri kutaura nezvayo iyo. Pavhidhiyo kamera there is absolutely nothing. Absolutely nothing. Chipo chini ichocho. Nechepakati kudurira njuzu kukunyangwe mufananidzo wacho chiratidzika kunge chinhu chidoko. Vazhinji ndinoziva mukashamisike kwazvo kuti nekuti munonzwa kunzi njuzu ndiye chirungu munhu ane musiko wefish kunoku ari munhu murungu ane vhudzi refu ndomazira munoita vazhinji nemanzwira munoita asi nekuda kwekuti mufananidzo yakabuda uchinge gold chichinge chinhu chidiki mufananidzo wacho isinganasonzwisisike pamaonero amungaita iyemi asi kunesu tine mashavha enjuzu tinozviona kuti iyi njuzu asi pamaonero enyu mimaizouye ichiratidza
kuva munhu chaiye wechirungwa nevhudzi refu aine fish muswe wefish uri mumvura nokuti ana dzenyu munhu mukazviona izvozvo mungavhunduke mukatiza vamwe vakatotyoke makombo nekumhanya kuti asati taona zvakadaro nekuziva kwatinoita kuti vamwe munotsanangura muchiitaiwa njusu dzine utsinye kana kuti dzinouraya vanhu saka mukaona zvinhu zvakadaro munotora kuvhunduka kunotyisa nekuti hachisi chiitiko chinowanzoitika kuti munhu ange achiona mufananidzo iwo uri wemurungu chaiye ari fishi hongu zvinoitika asi zvinowanzoitika kuvanhu vane mashavi enjuzu iwo mufananidzo uya muchiona nekutarisa zvaunoita kumunhu anenge aine shavi renjuzu ndiye anokwanisa kuona kuti aiwa iyo injuzu yasvika apo nekuti painouya nemaitira yainoita akasiyana siyana kune mivamwe ndosaka muchigara muchitaura kuti aiwa ka pamunoona chamupupuri moti aiwa injuzu dziri kupfuura ishuwa munenge muchitoreva chokwadi asi hamugone kuiona nemaziso enyimimi asi vane mashavi enjuzu vanokwanisa kuiona kuti aiwa apo paita njuzu hombe iri kupfuura vobva vatoziva kutoti iyi ndeyechivanhu here kana kuti ndeyechirungu zvose izvozvo vanokwanisa kunge vachiita se vachizviona asi zvazvinoita ndezvekuti vamwe mukashamisika kuti akonei vanga vakamira mufananidzo uya uri pakati pavo mobva mati konei vasina kutorwa nenjusu njusu hadzina utsinye hadzingotore munhu asina kutadzira nzvimbo yadzo nekuti dzinotova neushamwari nevanhu ndokusaka nemuchiona pakumira kwavakange vakaita yakabuda iyo njusu iya kunyange paichitorwa mafoto vanhu vaitorana zvavo kutoti aiwa inzvimbo yakanaka savanhu vanotoziva kutoti njusu ichatofarira yobva yayobva yapiyawo iri pakati pavo saka ndomafambiro azvinenge zvichiita se zvichiita iwayo vateereri tofunga muri kunzwa matsananguriro andiri kunasoita chaiwo chaiwo kuti njuzu kana usina shavi renjuzu haugoni kuiona asi ane shavi renjuzu anokwanisa kuiona hongu vamwe mungatsanangure mugoti dzine utsinye dzinotora vanhu hadzitore munhu asina shavi renjuzu handiti muri kupawa uyezve kutorwa kune tutwa munhu hazvireve kuti pane chakaipa asi munhu anenge achitonopiwawo urapi hwake pasi pemvura kana kutambanudzirwa ushavi hwake nekuti ishavi reushavi rinenge richishanda pakurarama kwemunhu saka ndomafambiro azvinenge zvichiita ndondamaona iyo yakabuda iri pai ine ruvara rwegoridhe kudurira kuti yaiva njuzu yeupfumi inopa vanhu upfumi vakadiko vateereri zvonzi mbuya soko ndobara kuchitungurisisa kujei tichiona pamufananidzo apo zvikara zvemvura tingati mimanjuzu manjuzu agara ariko munzvimbo dzinoyera kunyanya nzvimbo iyoyi inzvimbo inoyera ichikuratidza kuti ine chine chikaranga choda kutedzwa naivo vakatorawo mufananidzo vakatonge vatokumbirirwa zvakasimba kuti zviendesa izvozvo saka njusu dzagara dzirikoye dzakasiyana siyana kune tsungunu kuna anagara dzivana anagara nhope dzese dziri njusu idzodzo saka zvoda kuti zvese zvechikaranga zvitedzwe nemazvo segomo iroriri igomo richakayera tarisaimone kana mvura yacho mabudira inenge yachiita kuratidza kuti aive kune vakuru vakachengeta nzvimbo iyoyo saka tasvika mukati menzvimbo dzakafanana idzodzo tofanira kunge takayera kuchena kuti tigonosanganidzana nezvakanaka tochiita ava vakapinda vakaona aiwa vakatokomborerwavo nekuti ngadai vanga vaine tsvina vanavo zvinhu zvaigona kuenda nepamwe asi tovangotenda kuti aiwa vadzimu vachiriko saka ngativone kuvimba mativi mana nyika yose kuti aiwa chikaranga chiriko chivanhu chiriko njuzu dziriko hongu vamwe vanozotsautsira vaakubata nepasipo asi chandinoziva ini pachangu ndechekuti aiwa njuzu dziriko mabatanhau yematypes enjuzu ndezvipi zvamungade kuti taura pamatype ipapo njuzu dziriko dzechirume dziriko dzechikadzi dziriko dzokuenda nemicheka yachona vamwe vanopfeka micheka chaiyo yakare ana mvhara dhongi yamaakuti mazuva nokotoni vamwewo ndivanopfekawo zvinodi zvinoyevedza vanenge vari vekumvura ndo vanozodawo zviwitsi mawaini kwogoitawo anoitwawo sinyara dona uyo anoitawo zvakare micheka michena kana akubikirwa mabiko ake anodawo huku
yakabhoirwa isina kudamburwa damburwa ndoma yeu chingo rusanganisa one zvimwe asi ndo rinonzera sinyara dona vanova vari kumadziva zvakare ari machembere zvakare. Saka neruzo rwenyu tingakwanisa kuziva here kuti njuzu ihono ihadzi zvakamira sei? Ungagona kuziva kuti ihono ihadzi asi chanetsa mazuva ndechekuti munhu akangonzi ane njuzu vanhu vanongochifunga kuti ihadzi bedzi, asi kana wazonge urimo mukati medare unotozoratidza kuti mwana akatopfeka kana kuti mahete emacowboys handichazivi hangu nechikaranga kuti zvinenge anenge achinzi chii macowboys acho. Saka mwana ototaurawo mbatya dzake dzaanoda zvinongosiyana siyana nekuti iyo inenge ichitaura kuti inoda chii. Saka zvizhinji ndezvekuti njuzu dzakanaka azoda kutedzwa nemazvo, nemhaka yekuti kuti njuzu iuye vanenge vatotenderana nedzinza rako. Hakuna kunongoitwa unzi munhu ane njuzu asina dzinza hazvikwanisiki. Nidzo wenyu uri panhare mbozha apa hongu tinogona kutaura tichiti vasikana vemadziva izvokwadi kuti dzimwe nhambwe vanouya vari panyoka, dzimwe nhambwe vouya vari pachinhu chisinganzwisisiki. Asi semazivire edu atinoita kuti mhondoro dzemumvura kuwanika spiriti yemumvura ichibuda panhare mbozha zvinotikatyamadza kana kuti zvinotirovesa hana kana kuti tyisa. Hongu nzvimbo inenge ichinzi inoyera, asi semazivire edu spiriti inofanirwa kuonekwawo nemunhu ane spiriti. Kana ichinge yaakuzoti vari panyama voona spiriti zvinenge zvichityisa kana kuti zvichitambudza. Saka semazivire edu atinoita dzimwe nhambwe nzvimbo iyoyo ine vakabatawo kubata kwavo kwavakaita, zviri zvinhu zvavo zvavanenge vakaisawo mukati memadziva. Ndo patine mubvunzo wekuti kuona chinhu chinonzi njuzu chichinzi chabayiwa kana kuti chaurayiwa chotonzi pajekerere puu, zvakadaro hazviitike nekuti chinhu chinonzi njuzu chagara chinototyisa pachacho. Chinhu chinonzi njuzu mumwe munhu anogona kutozvarwa kutosvika pakufa asina kumbobvira akasangana nacho, asi vachingotaurirwa kunzi chiriko nekuti njuzu mafambiro ayo anosiyana siyana. Dzimwe nhambwe inofamba sechamupupuri, dzimwe nhambwe inotogona kutora ruvara rwemunhu asi kumuswe kwayo inenge ine besu rehove. Asi kuti titi munhu asina teteguru kana kuti asina mweya wamwari agone kuti aione panyama kana pakadaro panotora kushupa kana kurema. Asi tiri ipapo sekuru, chandingade kutaura ndechekuti isusu venyama hapana chatakaona. Takatotorwa mifananidzo tikatobva panzvimbo iyi, tese hapana akataura kuti aona chakati. Takuzotarisa pamapicture ndopatakazoona mufananidzo uyu, asi pavhidhiyo kamera inova yatiri kushandisa iyoyi kukutora iyi hazvina kubuda, asi pafoni zvakabuda. Foni yacho dai yange inemwe munhu taiti kudai yakaeditwa ifoni yangu. Ende mukanyatsotarisa mufananidzo wacho uratidza kuti hapana kana editing uri mumvura. Ya zvakadaro hatigone kuzviramba kureva kuti imimi pamwe kufamba kwamakaita makanga mafamba makayera. Saka dzanga dziri nzira futi dzekuti muziviswe kuti nzvimbo yamasvika iyi haidikanwe futi zvinhu zvakaita saizvozvo. Asi ini pandiri kupokana kana kuti pandiri kupesana nemufananidzo wenyu ndiri kuona zvishuwa mufananidzo uripo, ende hapana chakapamudzirwa kana kututsirwa uripo, chinhu ichochi chiri kumberi kwenyu. Saka mubvunzo wandinogona kusiyira kwamuri imimi vaitorwa mupikicha
ndewe kuti munobvuma sei kuti injuzu. Isusu atisi kuziva kuti chii. Uyezve tikutoudzwa nevanhu vakasiyana kuti injuzu. Isusu pachedu ndechekuti chatinongoziva ndechekuti padivi pedu panga paine chimwe chinhu. Chinhu ichi hatisi kuziva kuti chii. Ya. Kuziva kwamii nako kwakanaka. Asi sekufamba kwenyu pamakatorwa pakanga paine here mhondoro kana svikiro kana kuti vanopoterwa vane zvavakakuzivisa here maringe nechinhu chiri pamufananidzo? Tingati tichisvika panzvimbo iyi, inzvimbo inozivikanwa nekuyera mushakabvu James Chimumba akatomboimba kuti pamudzimu ndateura panoyera. Tichiendapo takanotora sabhuku, tikatora svikiro nevavanofamba navo vanga vari vatatu. Tasvikapo vakatanga vakumbirira nzvimbo iyi kuti takuuya nezvisingabvumidzwa kunge zviri pano, asi ava imwere dzauyawo dziri kuda kuti dzinzwe nhau yakamboitika pano munguva yapfuura. Saka chavo ava kutora nemifananidzo vachishandisa makamera avo. Saka tiri kukumbira kuti muvatendere. Ndo mashoko akatanga ataurwa kune vari pasi pakatokandwa bute pasi. Ndo maybe ndizvo zvakamboita pakatomboita chamupupuri chakatombotikanganisa mashandiro edu. Ndofunga kune vari kuona mifananidzo ndiri kutouyisa izvozvo mufananidzo wacho wemiti yaizunzwa nechamupupuri changa chakasimba. Asi takanga takumbirirwa. Saka tichizovabvunza nekuti mufananidzo vakatouonawo zvakare tabvapo, ndivo vakabva vatitaura kuti injuzu. Saka vatiudza izvozvo, ndosaka tauyawo futi kwamuri sekuru kuti zvingaitike here zvokuti tingangopa tikatasangana nenjuzu taakuona mapicture pavhidhiyo haina kubuda. Aiwa, kana richinge rakadaro richinge raenda ranokumbirirwa, vatanga vakumbira pasi chigare dzimwe nhambwe mairatidzwa nepasi chigare kuti nzvimbo iyi yamasvika inzvimbo inoyera. Saka chiri chiro chidzidzo nechiziviso chekuti zvimwe nhambwe kana nzira idzimbo idzodzo dzichizosvikwa hadzifaniri kuti dzisvikwe paine nzira yemakamera kana manhare mbozha. Kureva kuti mhepo inogona yakakuratidzai, kureva kuti mugone kuzovhunduka. Ndo zviri kuratidza kuti imimi kuiona panyama hamuna, asi paya paitorwa mupikicha ikanobuda zvinogona kudaro kuti inenge iri mhepo yemumvura. Tiri panyaya iyoyo, iyo nzvimbo iyoyo, pane njuzu iri kunzi yakaurayiwa. Ndine mubvunzo mudikidiki wekuti njuzu iyi yakaurayiwa sei uye zvafamba sei kuti vaiuraye. Mumaudzirwo atakaitwa isusu ndeyekuti pane varume vaibata hove. Vachibata hove kudaro hanzi vaishandisa inonzi chitupa-tupa. Saka vakabata hove dzakawanda, ende zvinonzi pachivanhu kana mabata hove dzakawanda kudaro munofanira kubva maregedza basa ramuri kuita. Asi ivo vakaenderera mberi vachibata. Saka mumwe wavo ndopaakatorwa, ainzi akatorwa havana kuziva kuti chii. Zvadaro vakashedza vamwe sekuru vanobatsirawo vachiuya parwizi. Saka vakapindamo kuti vese vanobatsirana kunotsvaga paenda munhu uyu vamuita sei, vamuburitse kunze. Sekuru ava vanoti ivo vakabata muramba mukuru. Handizivi kuti ipapo hatina kuvabvunza kuti vakashandisa pfumo here, vakabata sei, hatizivi. Asi vanoti vazoisa kunze murambo wavo kunze kwemvura. Vakazoona kuti hausi muramba une musoro wemunhu. Ndopa vakabva vaziva kuti panapa paitwa mistake, tabata njuzu. Naizvozvo nguva iyoyo hanzi pane svikiro rakasvika richibva rataura kuti paurawa mwana wangu. Ndomataura avaita tisingazivi kuti ichokwadi here kana kuti kwete. Ndomafambiro azvakaita. Ya, mafambiro azvakaita. Kana tichiona nzira iyi senzira yekuzobuda mufananidzo wenjuzi yakabuda pamupikicha, svikiro ronosvika roti mauraya mwana wangu. Hakuna svikiro rinoenda kunobara njuzu, kwete. Svikiro rakatomirawo sesvikiro, njuzu yakatomirawo senjuzu. Saka zvichireva kuti panenge paine nhau kana kuti paine nyaya yekuti svikiro iroro rinegona riine mabatiro aro
ekushereketa uchichereketa nezvinhu zvemumadziva zvinova ndozvinenzira pamwe zvaibaya kana kuparadza kwere mukati memadziva nekuti zvazvinoita ndezvekuti spirit yeshikiro kana ichionekwa venyama avaione sichifamba semunhu zvareva kuti spirit ikabaiwa munogona kuona spirit yarariswa apa homwe yacho iri kugarwa nespirit iri apa izvozvo hazvikwanisike zvareva kuti kana munhu achibayiwa achinzi abayiwa kunobayiwa homwe zvakaita seni sekuru hungwe ndiri pano ndini ndinotobayiwa spirit yaasekuru vangu hamuione ende hamuizive chamunoziva munongoziva kuti mutumbi wehomwe yasekuru hungwe wabayiwa kwete zvekuti sekuru hungwe ndiri panapa spirit yangu yomva yarara futi apa semunhu kana nemi zvinogona kukukatya madzai kuti ah ko vava vanhu vaviri sei zvinonzi zvakare pakauya muchembere ivavo svikiro iroro vakazotaura kuti no maita mistake nezvamaita pano pakutoda kuti paitwe chivanhu ndopakazonzi pakaurawa mbudzi here handizive chivanhu chakaitwa ipapo but vakabva vataura kuti munhu kwasa kuzo munhu achaoneka after 4 days asi musanochema sekuziva kwedu pachikaranga pachivanhu chedu nzvimbo inoyera saizvozvo haitenderwe kuti padeurwe ropa nekuti vemadziva chaiyo manjusu haadi ropa haadi zvitsvuku saka ndinogona kudzoka futi nemubvunzo ipapo kuti kana pachinge painodeurwa ropa iyo madziva edu achitaura kuti haadi ropa haadi zvitsvuku kutoenda kutonopembedza uchida kunopembedza zvevasikana vemumvura vemadziva kutopfeka nhumbi tsvuku chaiko hakutotenderwe pachikaranga chedu kana tigere mukati memadziva tinotoenda kunoburana navo vasikana vemadziva saka ndoo patinenge tichibvunza rinogona kukumbirirwa nekuti vakuru vedu vakare vaiti kana pakatorwa munhu yanga isingadeurwe kana kuurayiwa paigona kutorwa mombe kana mbudzi poitwa bira usiku hwese asi vanhu vaigona kubatwa nehope kunze kwakunoedza vaifuma vachiona mombe pasina asi vaigona kutoona kumahombe kombe munhu atorwa uyo agere pamusoro perukukwe aine zvuma zvake aine machira ake nezvinhu zvake adzoswa nevemadziva ari mupenyu izvozvo zviriko asi zvekuti kudeura ropa kana zvitsvuku pavasikana vemadziva ipapo apa ndipo pari kunzi muzuva rechina vakazoona munhu atofa pari zvinhu hatina kukwasa hedu kusvika paguva rake asi zviri kutozikanwa nzvimbo yese kuti uyu munhu akafa nekuda kwekuenda kwavangaita kunoredza ya harina kuipa nekuti zvazvinoita mukati memadziva dziva rimwe nerimwe rine zvaro kunoredza mukati memadziva vakanopinda mudziva rine varidzi varo sekuredza kwavanoita vanoredza vai vamwe vanobata makwenzi ekuuraya hove dziye nemakwenzi wekuti kana wakatotenga kana hove dzavo kudzidya hadzina kana testi saka dzimwe nguva varidzi vemudziva imomo vanenge vasingade mushonga kana tsvina ndo pamunoona muchiburana navo munhu achitorwa achienda nekuti munoona zvamunoita ka mukati memadziva takambomafambawo madziva saka ipapo ndanga ndisati ndakura pamatare ndaenda nepwere dziri kunopfupira madziva dzimwe dzichishambwa saka papwere idzi pane vanhukadzi vakanga vari kunguva yavo ndapinda mumvura ndakumbirira madziva ndakudeedza mumwe nemumwe nemutupo wake achipinda mudziva ndakangocheuka kuseri kwangu ndiri mukati memudziva kwakauya nyoka hombe shato yakavhura ziso ichiuya yakatotinanga vanhu vese vanga vari mumvura vakabuda vachimhanya ndikadeedzera ndikabvunza ndikati kuvanhu vechidzimai hapana here ari kunguva yake vakataura kuti vakati tiri pano izvozvo zvandiri kutaura nevazukuru vacho vandakanga ndiinavo vakatozviona nemeso avo kuzoti ngatipindei mumvura vakaramba takatozoenda ratoo rimwe svondo vakaramba futi kuti tidzokere padziva iroro
Josaka mama chinzwa ndichitaura kuti nhau yechitsvuku kana Europa haidiwe nemadziyo. Mufananidzo maona uyo madzimai. Tingade kuziva kuti imimi munoti kudii nechitiko chakadaro sekufunga kwenyu chii ichochi. Inini mukuona kana mukuti mukutarisa panengadai kunoita pana uye mufananidzo ungadai wakabuda. Zvinoitika kazhinji munzvimbo dzinoyera kana kuti munzvimbo dzine vakuru munotosanganikwa nezviwanikwa zvinenge zvirimo, asi ini ndichinyanya kuongorora mufananidzo zvakanyanya. Ndiri kuona iri nhau yemadziva kana kuti nhau yenjuzu, asi inouya nenzira dzinenge dzakasiyana nezviito zvinenge zvakasiyana. Saka muchinamato tinotozviziva kuti zvine izvozvo zviriko. Saka tinoona imimi vechipostori munoenda panoitwa zvinhu zvechivanhu zvakare, like padziva ipapapa takatanga tationa vechipostori vachibva tichisvika nevechivanhu. Tinonzwa kuti imimi vechipostori pamunosvika nzvimbo dzakadaro munodzifumura, ichokwadi here? Izvozvo ichokwadi, nekuda kwokuti mukati menzvimbo dzinoyera dzinenge dzichida kutoti iwo usvike wakayerawo uchiva nekuita kwakanaka. Nekuti ukasava nechinhu chakanaka chaunoita panzvimbo dzinoyera, ndopamunonzwa chinzi pane vamwe vakatsakatika, vamwe vakaitika, pakanoitika zvinhu zvakawanda muchinamata. Asi nzvimbo idzodzo zvinhu zvokuti dzinofanira kunge dziri nzvimbo dzinotova dzinokudzwa kana kuti dzinetori nerukudzo, kunyange tichinganamata tikaita sei, asi madzitateguru edu ariko. Sekuru, ndimi vatakaenda navo pamudzimu ndateura, toda kunzwisisa chii chakabuda papicture yatakatorwa semaonero enyu imimi nekunzwisisa kwenyu nenzvimbo yatanga taenda, chii chatingati ndo chakabuda pamufananidzo wedu? Ya, chinhu chakabuda pamufananidzo kana ndichiona kuburikidza kwenzvimbo nekuyera kwayo ndorasa kuti vasikana vemvura, nekuti kana dzichiuya dzinouya nemufanikidzo yakasiyana siyana. Saka ndakatarisa chinhu tichiona muonero acho, nekuti pamudzimu ndateura inzvimbo inoyera inoitika zvinhu zvakasiyana siyana, panowanikwa zvemufanikidzo yakadaro yakasiyana siyana. Saka kukaucha nekunzwisisa chivanhu chedu, tinonasi kuti kana zvakadaro zvikaitika panzvimbo yatatiri sechinhu chatarisingao chatazoona, tinenge takuona kuti ndivo vasikana vemvura. Saka chinhu chikatichiona tinonasi mucherechedzo waiyo njuzu. Ndeapi mamwe mashura kana kuti maminimini anoitika pamudzimu ndateura? Ya, pamudzimu ndateura panoitika maminimini akawanda. Sekuti takamboreya mamwaya pane imwezve rekuvedza, taendapo kunovavedza pamudzimu ndateura chipavedza saizvozvi. Munhu akazobata kunze kuti abate hove, wakabata bhanzi rakange rakatobikwa rakatoibva neflawa tichitoradza kuti raipisa. Saka tinonzwisisa kuti pachivanhu chedu zvino nekuda kwenzvimbo maminimini iwayo anoitwa naivo vasikana vomvura. Ndingati patakaenda pamudzimu ndateura hapana chimwe chinhu chatakaona ipapo chingatikatyamadza, asiwo takambonyumwa pane imwe nguva yakauya mhepo yakanyanyisa, sezvo zvichinzi njuzi inofamba semhepo zvakare. Zvinhu zvacho zvaingori fanifani zvaiitika, asi ngoti taive vanhu vane hana. Ndokutaura chokwadi, taive vanhu vane hana.